panguva ino naye arikuga Nelson Chamisa iri kutsviridza. Pane madevelopments ari kubuda panguva ino ari kutenderera pasocial media kunyanya paX vachiti aiwa Nelson Chamisa akakudisappointai vagari munyika yeZimbabwe. Vamwe vachiti akati takazvitaura Nelson Chamisa aiwa haana chido chekusunungura nyika yeZimbabwe kana kuti is not a legit opposition figure. Ndisati ndapinda mashoko ari kubuda panguva ino vanhu vachibuda aiwa neevidence yavari kupresenta vachiti Nelson Chamisa tiri kuAmerica zvake ari kutoita zvidzidzo zvake hanei nezvenyika yeZimbabwe nemastruggles enyu. Noti vasubscribe like kuti on the bell like. While this post iri kutendera yamuri kuona iyi yemunhu ari kusearcha paX pahendo yaNelson Chamisa pakabuda that ID yekuti .age which means an account in something to do from the creator from an educational institution. Anodanyira chiti, you say Nelson Chamisa is not based in America, but I insist that he is. If you think I'm lying, just send him an email on that Johns Hopkins University address and we'll see who it actually belongs to. Gore rino risati rapera muchange madzidza zvakawanda. Mukomana aitoziva zvaaitaura paiti muri stupid. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino ari kutaurwa naDerek Goto. Panguva ino yatikuona kuti kune vamwe vari kuzvibhilievha vamwe vachiti aiwa kunyarara kwakewo zvekare nekurela mavhebal vese vasina action tiri kukweshena. Vamwe vanouya vachiti Nelson Chamisa aiwa is the true opposition yenyika yeZimbabwe. Vamwe vane evidence vachiti there is a funeral yakaitika recently takaona mastreets akazara aisapota Nelson Chamisa. Vamwe vakati asikandauya kwaDJ Ola vanokwanisa achida kuadresa kumenchena zita raTino Machakaire anononyora advocate Nelson Chamisa ichinzi imistake. Vamwe vari kuuya vachiti aiwa zvinonzobuda pachina kuti Nelson Chamisa ari kudikanwa nevanhu. Mashoko ari kubuda panguva ino muri Zimbabwe. Imbotidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pemashoko awo. Some of the people ari kuchiclaim vachiti aiwa awo manyepo Nelson Chamisa agara nemaaccounts ake atinoziva. Tudze mafunguro enyu pinda comment section medu. Subscribe or like chete on the bell icon.